Mukomana Shimurisei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Handizivi kuti ndingati confession here because murume wangu anotoziva nezvayo nyaya iyi. But akati tinge tichimbomira kuudza vamwe vanhu kumusha zvimwe kuda pane munhu uyo ari kutisundidzira mamhepo. Ndikangoti ndakatanga kuona zvinhu ever since pandakatanga kuaplya kuti ndige ndichikwanisa kuzouya kunoku kwandiri kumberi kwemakungwa. Tava nemakore maviri tiri munomu mu-UK. Saka pandakangoita kosi yangu yecaregiver ndo pandakabva ndachizotanga kurota hope dzainge dzichityisa. Usually ndairota ndakaberekwa ndine vamwe vatete vangu vakura zvavo, saka ndaivarota vakandibereka vachifamba neni. Ndaizoti ndiburutsei mhani, muri kuda kuenda neni kupi? Because vatete ava havana kana umwe munhu uyo wavanowirirana naye mumhuri, nekuti vanonzi ivo vanobata stereki. Saka ndaizoti kana ndati imi mhani ndiburutsei, muri kuda kuenda neni kupi? Ndo pandaibva ndachizoona kuti kwavainge vachida kuenda neni kwainge kuri kumakuva. Saka ndakaudza amai vangu about hope dzandainge ndichirota. Zvakazondinetsa manje, ndakazovarota futi vatete ava vachindiseka. Ndikati ko munondisekerei? Vakati iwe unopenga, unofungidzira kuti ukaudza amai vako zvinondikonesa kuita zvandiri kuda kuita pauri, manje naamai vako tiri shamwari neshamwari. Ndo pandakabva ndachizoona amai vangu vari kumakuva, but vainge vachihwanda nerimwe tombstone ravainge vakamira kuseri kwaro, vachihwanda vasingade kuti ndige ndichivaona kuti vainge vasina kupfeka. Pandakaudza murume wangu akabva ati tombomira kuvaudza dzimwe nyaya dzedu. Kubva zvandakaregedza kuudza muchembere vangu dzimwe nyaya nehope dzimwe dzandainge ndichirota, ndakabva ndachizoregedza kurota hope dziya dzinotyisa, because ipapo ndainge ndichizvirota zvinhu izvozvo every day. Saka ipapo ndainge ndava kuti maybe pamwedzi ndinokwanisa kungobatwa nemadzikirira kana ka1 kana kusatobatwa nemadzikirira zvachose. Taenda kumusha mukoma, pandainge ndatoti ndatopedza urongwa hwose, ndava kufanira kuti ndige ndichiuya kunoku manje. Ndini ndakatanga kuuya kunoku, murume wangu ainge ari kuSouth Africa. Saka taenda kumba, ndakati ndiri kumba kwevabereki vangu, ndakatoona amai vangu vainge vakamira pawindo, ndichivarota vakamira pawindo, vachigogodza pawindo vachinditi Yvonne, vhura unge uchibuda kana kuti inini ndipindemo ndikuudze kune kwandikuda kuenda newe. Ndikaudza murume wangu, tikaenda kumasowe tikanovakirwa munamato. Zvakangonzi pane munhu weukama uyo ainge asingade kuti ndige ndichizouya kunoku kwandiri. Ndikabvunza ndikati ndiamai vangu here vasiri kuda kuti ndinge ndichizouya kunoku ku-UK? Zvakangonzi namadzibaba ivavo handikwanisi kuti ndige ndichikupesanisai naamai venyu nekuti munogara muno munharaunda, asi tsvakai rimwe sowe rekuti vanhu vacho vanenge vari vekure ndivo vanokwanisa kuzopatsanura nyaya iyi vakakuudzai zvizere. Saka handina kuzowana mukana, ndokubva ndachizouya kuno. Ndauya kuno mukoma, ndakazoti ndakwanisa kuunza murume wangu, ndo pakatanga futi hope dziya, but zvakazoita worse. Last year mukomanashi takaenda kuZimbabwe muna December tainge tiri kumusha, ndokubva tachizodzoka. Takadzoka kunoku after Christmas, ndokubva tatodzoka. Saka pane nyaya yakazoitika mwedzi wapera muna February, nanhasi uno ndiri kunzwa kudedera ende ndava kutotya kutoenda kuma-night shift. Handichatodi kuti ndinge ndichienda ku-night shift nekuda kwezvandakasangana nazvo. Ininiwo ndinoshandira pane chimwe chipatara kunoku, ndichangoti kuYorkshire just to protect my identity. Saka ndakati ndiri pa-night shift nerimwe zuva. Saka ndiri pa-night shift kudaro, ndakabva ndachizoenda kubathroom. Ndaenda kubathroom, ndapedza kuzvibatsira, ndaingoda kungoita pii zvangu, ndokubva ndachizotora lip gloss kangu, kamuka lip gloss kangu kandinongogara ndiinako. Saka ndakabva ndachizoenda pamira, ndikabva ndatanga kuzora lip gloss iya mukomanashi ndichizora lip gloss
pamiromo yangu ndipo pandakabva ndachizoona kuti muglazi imomo mainge muine munhu uyu wandakaona ndakamuona munhu akamira kumashure kwangu. Pakutanga ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ndeumwe wevashandi avo vandinoshanda navo. Ndakati ndichida kumumhoresa mukomanashi, pandakatarisa zvekare ndokubva ndaona kuti mukadzi uyo ainge ari murungu, ari wechikuru, akabva akatongonyangarika mukoma zvekuti ini handina kana kutombowana mukana wekuti ndinge ndichimumhoresa, nekuti pandakatendeuka ndakabva ndaona kuti kumashure kwangu kwainge kusisina kana munhu. Pandakatarisa zvekare mumira ndikabva ndaona chiutsi chainge chichipfungaira chiri kumashure kwangu. Mukomanashi ndakabvunda zvekuti ndakadonhedza kalip gloss kaya kadainge ndakabata, ndikabva ndanzwa ndichibatwa nekutonhora kusingaiti mukati memuviri wangu. Ndakashaya simba rekufamba, ndakashaya kana simba rekuti ndinge ndichiridza mhere. Inzwi rangu rakabva rangoenda uye mabvi angu akaita sekunge ainge anyunguduka. Ndakangomira ipapo mukomanashi ndakabatirira pasink ndichinzwa hana yangu ichirova zvisingaite izvo zvainge zvichindishayisa kana simba. Ndakazongozvishingisa ndokubva ndabuda mubathroom, ndokubva ndachizowana simba ndikatanga kumhanya ndichidzokera kunurse station kwangu. Ndikabva ndachizonotaura nevamwe nurse ndikavaudza zvandainge ndaona. Kubva musi iwoyo mukoma kusvika pari nhasi ndinototya kutoenda kubasa if it is on a night shift. Kutaura chokwadi handichatodi kushanda usiku nekuda kwezvandakaona. Saka iye akangoti maybe zvakangoitika mupfungwa dzangu, saka akanditi ndisaudza vamwe, nekuti kana ndikaudza vamwe vanhu vanokwanisa kuzoti maybe ndini a mental health problem. Akangonditi zvinhu zvakadaro in our medical field hazvitaurwi, unofanira kuti unge uchingoita deal with it or find help. Saka pandakaona kuti zvaainge otaura zvemental health issues, ava kundibvunza kuti are you not in bad credit, kana kuti mari dzenyu hamusi kunyatsokukwanisa kudzishandisa zvakanaka. Ndikatoziva kuti nyaya yacho kwayava kuenda hakusiriko, saka ndakabva ndangonyarara ndikati I was just joking zvangu, it was a prank. Murume wangu ndakamuudza, saka apa handichazivi mukomanashi kuti chinhu chandakaona chipoko here kana kuti zvinhu zviri kutotumidzirwa zvichibva kuzimu, ende nditori neconfusion chaiyo. Handizivi kuti amai vangu ndovachenisa here kana kuti kwete, ende pari kundinetsa ndepekuti madzibaba avo vekumaraini ekwedu kungoti chete ivo vanoti havabatsire vanhu pamafoni. Saka kunyange ndiine mafoni numbers avo, but zvekuzokuvakira munamato pafoni izvozvo havaiti, vanotokuvakira munamato uri paground. Saka ndichatoona ipapapa ndotombodzokera kumusha, ndotombofamba zvakasimba kuti ndinge ndichinzwa kuti chii chiri kuda kumboitika kwandiri, uye ndichiuya panapa mukoma nenyaya yangu ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichitondibatsira. Zvandakaudzwa nemurume wangu zvinoita here, because ndava kuona sekunge iye ava nekakuvenga amai vangu, because ndinoona kuti kana akangosangana neka problem something that is normal, because pane pamwe apo paakamboputikirwa netai, mukoma kutaura kwaakaita ndakaona sekunge ainge achinongedzera amai vangu, nekuti ndine zvandakamuudza hope dzose dzandairota nezvatakazonoudzwa namadzibaba ivavo. Saka zvinhu zviri kutondidyawo mwoyo wangu, zvinhu zvinongorwadza mukomanashi, ende ndinobatikana pose patinonetsana nemurume nekuda kwenyaya iyi, because iye anenge achiita sekunge ane kakunongedzera kaanoita, but akawanda achinongedzera amai vangu. Saka zvinobva zvandidya mwoyo, because munongozviziva kuti kunyange zvikanzi mubereki wako ndo zvaanenge ari, even at the end of the day zvikanzi ndo zvavanenge vari, but still mubereki mukoma, hapana pandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizovanongedzera, because ndinenge ndava kutopara zvikare imwe mhosva. Saka ndingodawo maadvices kuti
how do I navigate ndikazosangana nezvimwe zvandichasangana nazvo, ndichazodzoka ndichikuudzai mukoma zvose izvo zvinenge zvichiitika kune vanogona kududzira hope, kune avo vanoti ivo vanoziva zvakawanda zvakadzika zvinoitika mumweya. Ndibatsireiwo mucomment section. I am one of your biggest followers. Handina kunge ndakaziva kuti nerimwe ramazuva ndichazonzwawo mava kuverenga confession yangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu weyo pakaipa hanzi ndo zvavari kusangana nazvo izvozvo kwavari kumhiri kwemakungwa. Munozviona sei muri yeZimbabwe? Hanzi vanorota vakaberekwa navatete uye zvekare vanorota amai vavo vanenge vakawanda vari kuseri kweTombstone vachinyara. Yei pakaipa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndini secret yandinayo ndikuda help. Ndinoshanda kuno kuPort Elizabeth. Pari zvino ndava kushanda murestaurant. Ndisati ndatanga kushanda murestaurant ndainge ndichishandira umwe mukadzi wekuDRC. Ndakabva ndachizoba rimwe drezi apo pandainge ndichida kuenda kumuchato. Zvakazoitika after that mukoma nezvichiri kuitika kusvika muzuva ranhasi zviri kutondivhiringidza. Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Mukoma ndine hama dzangu 3 idzo dzakashayika kubva mugore ra2018 ende vanhu vose ava patiri kufamba semhuri ndinonongedzerwa ndini, ndiri kunzi ndini ndakavaurayisa. Pandakauya kuno kuPE nemurume wangu ndakabva ndachizowana basa muboutique, ndikabva ndachizotanga kumushandira mukadzi uyu, but ndaitoona kuti ainge ari munhu uyo ainge achiita zvechivanhu because taiti makuseni ega tisati tavhura boutique painge patori nechivanhu icho chaainge achifanira kutoti ange achiita. Saka ndakazoti ndakokwa kumuchato nefriend yangu uyo akazochata, but aida kuchatira munomu ndokuzochatira kuZimbabwe. Ndakabva ndachizoba dress ndikabira murume wangu sutu. Ndichiba zvinhu izvi ndaingoti I'm just renting, sezvo zvainge zvisisiri mustock, zvainge zvatova kustoreroom because zvainge zvava nenguva zvakangogara mushop zvisingatengwi. Dress racho rainge richidhura because rainge richiita 10,000 something. Sutu yacho yaidhura zvekare yairenja kuma 7,000. Saka ndina kungoba dress chete. Ndakaba dress ndikaba nebhutsu uye zvekare murume wangu ndikamubira sutu nebhutsu, zvimwewo takazongotenga kune mamwe mashop. Saka ndakangoti tichangozvipfeka tobva tachizodzoka nazvo ndobva ndachizozvirongedza after ndazviendesa kudry cleaner. Saka mukoma taenda kumusha, munongozviziva wani kuti kumusha unokwanisa kana kuzongokumbirwa hembe. Murume wangu akazokumbirwa sutu nasekuru vake, saka akazongova sutu iya. Ndakazotozviziva mushure mekunge tatodzoka kuno ndikati ko imi ndava kudaka sutu iya ndinge ndichidzosera. Murume wangu akati ndakakumbirwa nasekuru John ndikavapa ini. Ndakabatikana kwazvo ndikati zvino ndoita sei? Mukoma nacho ndakabva ndachizotengesera vamwe amai mudikoni vekuchechi kwedu avo vakaona mapictures avo andainge ndakaposta kuFacebook, vakati vainge vachirida dress iroro, ndokubva ndachizovatengesera, mari yacho ndikaishandisa mukoma. Saka pane sister yangu uyo akazotanga kurwara, akangorwara kwenguva pfupi ndokubva atoshayika. The following year zvekare vamwe sisi vakatongotsikwa nemotikari vakabva vatongofa. Saka vanhu pavakaona kuti vanhu vava kutongopera vakatanga kufamba. Tichifamba kudaro mukoma ndakavhunduka musi uyo apo patainge
siri kune umwe muprofita akanongedzera inini akati ndini ndakakonzeresa kuti vanhu vose vakafa mudzinza vange vachizofa. Ndakaedzawo kuexplaina ndikati hapana kana zvadainge ndichiziva, ndikanzi ndinozviziva. Ende kunyangwe ndakavaudza kuti ndakangotora hembe dzemukongolisi wandaishandira handina kukwanisa kuzodzidzosera nekuda kwezvikonzero. Vakazviramba vakati kwete, iwe unotoziva kuti chii chakadya hama dzako, unofanira kuti unge uchireurura. Ndakaramba mukoma, ndakasvika pakunwiswa umwe mushonga ndikaswera ndichiita sekunge ndakadhakwa pandakazoendeswa kune imwe n'anga. Ndakatoita zvekutomanikidzwa neveukama ndokubva tachizoenda kun'anga. Ndikasvika ndikarondedzera nyaya yangu sezvandangokuudzai kuti ndakangotora dress nesuit tikazvipfeka pamuchato, handina kukwanisa kuzozvidzosera zvinhu izvi. Ndakabva ndachizopiwa bute, ndapiwa bute mukoma, ndikanzi ndinge ndichiita rekusvuta rimwe rikaiswa mumvura, ndikanzi ndinge ndichinwa. Ndakasvika pakudhakwa nebute iroro kushaya kuziva kuti ndiripi, saka ndichizvongonyoka ndiri pasi kudaro mukoma. Kana ukanwiswa bute rakawandisa panguva imwe chete, apa ndiri munhu ainge asina kuzvijaira kuzviita zvinhu izvozvo, ndainge ndava kunzwa kutsva. Saka ndichiita maactions ose awo andainge ndichiita, ndakabva ndatonzi ndiri muroyi nen'anga iyoyo, but n'anga yacho mukoma yakatongoita zvefake. Kutaura chokwadi, inini handisi muroyi. Zvekunzi pane shavi rakazobuda pandiri ndichizvongonyoka, no, ndaitongonzwa kutsva. Kana kuine vanhu vanenge vakambonwiswa cup inenge yakazara nebute rakaita kuita cream mumvura, you can understand what I am talking about. Kana muchida kuzviedza munokwanisa kuzviidza zvenyu kuti munotora bute murizadza mukapu mobva mati mvura, mobva manzi chimwa. Apa ndakaita kumanikidzwa, ndakaita kubatwa nen'anga yacho ndichiti munondikuvadzisa nezvamuri kuda kuti munge muchindiita izvi, but ndakanzi ishavi racho ndo riri kutoramba kuti tinge tichiridzinga kubva paari. Saka ndakamanikidzwa. Veukama vainge vakatozara neukasha, vasingatombodi kana kunzwawo zvandainge ndichida kutaura. Saka mukoma, I am stuck. Ndatova nenguva ini handichazivi kutaura nehama dzangu, hakuna achandifarira. Ko ndinogofarirwa sei neveukama nekuda kwezvakaitika izvi? Kana mukazoposta mukoma, ndinokumbira kuti muge muchindibvunzirawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndingazvidzikinurawo sei kubva munhamo iyi yandakatarisana nayo nemurume wangu tichiri tose zvedu, because iye he knows kuti zvinhu zvatakaita ndo zvacho zviri kunzi ndo zvinokonzeresa kuti mudzinza rekwedu munge muchizova nemweya werufu unenge uchitenderera. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu way. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi wakadiko mwanangu, inini uchanditi Mr. Mashiri. Ndiri murume ndina makore 68 years. I am staying here in Dallas in Texas. I have been here for a very long time. Vanondiziva semushandiri wa Mwari, a philanthropist, uye zvekare ndakavaka machechi nezvikoro muZimbabwe. Ndiri muzvina business kunoku kuAmerica. Brother Nashi, when I look at myself in the mirror, I don't see Elder Mashiri who is loved by people. I see a murderer who murdered his own son. So this is my bitter truth that I am about to share with you. This happened many years ago. Tinashe wainge uchiri nemakore mangani mugore ra 1990 when my story happened.
In 1990, I was someone that was not rich. I had some businesses, but I was just a struggling mechanic. Ndainge ndisiri murombo, but ndainge ndisiri mupfumi zvekare. Ndainge ndichinetsana nevanhu vepamba apo pandainge ndichishandira, because we had an agreement that we were going to form a partnership, and they were too ambitious. So whenever I would have some customers, they would demand more even before I would have gone and bought the parts. Kana paine zvinenge zvichida kugadzirwa pamotikari vaingoda mari without thinking about the overhead cost. Saka ndakabva ndaona kuti zvekushandira mudzimba dzevanhu zvinonetsa. Apa iniwo nemhuri yangu tainge tisati tava nepedu patinoti pedu ndipo pekugara. I then went to a traditional healer. This herbalist, he was from Malawi, but he was staying in Mbare. Ndakabva ndachizotaura navo sekuru vaya. After we had spoken, nanga iyoyo yakati kwandiri, kana uchizoda kuva mupfumi, kuti unge uchizodya upfumi nekusingaperi, unofanira kuti unge uchizochekeresa mwana wako wedangwe. Saka ndakabva ndachizosarudza kuti mwana wangu ange achizofa. Muna June ndachinja mamanzi apo pazvakaitika. Mwana wangu uyu ainge ari ku boarding school kune imwe secondary inozivikanwa kuMashonaland East uko. Saka ndakabva ndachizoronga nemabhinya hitman awo akange achishandiswa nenganga iyoyo. Saka takabva tanyepera chikoro kuti kune rufu kumusha. Mwana akabva achizotorwa neva ainge asingazivi. Saka mwana uyu akabva achizongonyangarika zvikangonzi mwana wangu abiwa, he has been kidnapped. Tikatoenda kumapurisa tikatonofaila a missing person report, ndikatoprinta mapepa, tikatofamba tichipa vanhu tichiti tiri kutsvakawo mwana wedu uyo asiri kuzivikanwa kuti aripi. Ndakachema ndichinyepedzera sekunge mwana wangu ndainge ndisingazivi kuti ainge aripi, but chainge chondichemedza mukomanashi ndechekuti ndainge ndichizviziva kuti mwana wangu akagurwa musoro kwaMutare. Handizivi kuti kuvillage ripi, but akatogurwa musoro wake ukazounzwa muHarare. Ndikatouona, ndiko kuromba kwangu kwandakaita. Mushure mekunge ndarombesa mwana wangu, ndarombera paari, ndakabva ndachizovhura business rangu. Ndikatanga kuita zvewelding paside, ndikatanga kuita zveautomake paside, ndikatotanga kutowana macontract ekugadzira motikari dzehurumende zvekare nekuzesa uko. Ndakatanga kuita mari yakawanda mumakore mashoma akadarika. Thereafter ndipo pandakabva ndachizotamira kuAmerica kuno kwandiri nefamily yangu. Saka hakuna anga achizviziva kuti ndo zvakaitika kunze kweng'anga nemabhenya acho iwawo. Ameno kuti ng'anga yacho ichiri kurarama here kana kuti yakasofa, but vanenge vakatofa kudhara nekuti vainge vari vechikuru. Mhuri yangu mukomanashi yakagarika kunoku. Vana vangu vakadzidza kuHarvard, Yale, asi inini ndinoti kana ndikatanga kufunga nezvazvo ndinonzwa kubatikana, kudzimbikana pasi pemoyo nekuda kwekuchekeresa uku kwandakaita mwana wangu. Ndine dzimwe nguva dzekuti ndinonzwa maungira munzeve dzangu, mwana wangu achichema. Anenge achichema sezvaakaita apo paakagurwa musoro. Ndinowanzokunzwa achiti kufa haisi nyore baba, ndakafa zvinorwadza. Anenge achingodzokorora achingoti kufa haisi nyore baba, ndakafa zvinorwadza. Ende pese pazvinoitika zvinhu izvi ndinotanga kutochema. Ndinenge ndisingaridzi hangu mere, but I just cry silently, thinking about the way that my son died. Iniwo ndakura ndava pedyo nekufa. Handizivi kuti chii chichazoitika kwandiri kana ndafa. Dai ndaikwanisa kuzodzoka ndichikuudzai kuti kana tafa tinonosangana nei. Ndaikwanisa kudzoka ndichikuudzai izvo zvatinosangana nazvo.
kana tafa, but hanzi kana waenda hauchadzoki. Ndinongoti wherever you are, usaita zvivi, usauraya, usaromba, nekuti kana ukaromba hazvina peace. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Pakaipa hanzi ndakachekeresa mwana wangu, hanzi mwana akatogurwa musoro, hanzi kwaMutare. Havazivi avo kuti mwana uyu akagurirwa musoro wake kupi, kune rimwe village hanzi ikoko kwaMutare, but vakazongoona wava musoro wakabviwa nawo kwaMutare ukaunzwa muHarare, ndokuzotanga kuita mari kwavakaita. Zvakaoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri long distance driver, ndiri kushushikana kufamba kwangu kwandiri kuita panenge pakaipa mukoma. Ndakatsika munhu, ndakamutsika ndichangoti 5 years ago muna Limpopo. Handina kumira, asi munhu uyu anouya kwandiri achindiudza kuti akazofa. Ndamboedza kuti ndige ndichifamba, but munhu wacho anongoramba achingouya kwandiri. Zvakaitika zuva iroro ndainge ndabva mukunetsana nomumwe mukadzi uyo wandainge ndichifambidzana naye. Takatozvara tose mwana muSouth African anogara kunonzi kuMukopane. Saka ndakasimudza truck rangu muJoburg zvakanaka paya, ndichiti ndichanorara muMukopane ndichimboona mwana. Ndakati ndava muMukopane around 2 am ndokubva foni yachizodavirwa, ndikatonzwa kutoti kubackground kwainge kuine munhurume ainge achitaura. Apa ndainge ndakaneta nefatigue ndichiti ndichazororawo nemunhu wangu ndichionawo mwana wangu, because ndakaswera muswere wese wezuva ndichishanda mukomanashi nekuda kwekuti zvinhu zvatainge tichilodha zvaitoda kutoti ndinge ndichitobatsirana navo vakomana vacho kusecure load. Saka pandakamufonera ndichimudza kuti mai mwana ndapinda muMukopane, akange asingachadi kuti ange achiuya kwandainge ndiri, because ndaiti akauya kutruck stop then tobva tachizoenda tonorara zvedu kulodge. Mangwana makuseni ndozodzoka zvangu, because pandainge ndiri painge pari very safe. Ndo pandinowanzokupaka truck rangu ndichinoona mhuri yangu. Ipapo pandakaona kuti munhu achadi, ndakabva ndachizoenda kumba kwavo. Ndakatohaya motikari ndokuenda kumba kwavo. Ndichinosvika kunonoka ndikatonzwa kutoti ainge aine munhurume. Akatanga kuchema akati it was a mistake. Ndakangoramwa ndokubva ndadzoka kutruck stop. Ndakamboedza kuda kurara kuzvi 3 mukoma, ndikati kana ndava kutosimudzira ndava kuenda zvangu, because ndainge ndotya kuti anokwanisa kuzonetsana neni, because munhu anofarira violence kana tanetsana. Ndikati anokwanisa kuzondikanganisira basa rangu ndikazotoswera ndava maoko emapurisa, because anombondisungisa kunyange ndisina mhosva yandinenge ndapara, ari iye anenge anditadzira futi anenge achida kunzi sorry. Saka ndakapinda muroad mukoma ndokubva ndatanga kufamba. Ndikakwenya handingatauri hangu panzvimbo yazvakaitikira zvinhu izvi, but ndikangoti ndakakwenya kuda about 1 hour something minutes, then ndokubva ndachizongonzwa chinhu chakati boom. Ndikatoziva kutoti ndainge ndatsika imbwa kana kuti membwe. Saka handina kunge ndakaziva kuti ainge ari munhu, nekuda kwekuti ndainge ndakatodhamba nekuneta apa nestress on top of that. Handina kukwanisa kuona kuti muroad mainge muine munhu ainge achiyambuka. Saka ndakamisa truck rangu. Chakaita kuti ndinge ndichimisa truck, ndainge ndichida kuona kuti ndainge ndisina kudamaja here truck. Ndokubva ndaburuka paya, ndokubva ndamhanya ndichienda paya painge paine mhuka yandaifungidzira kuti ndainge ndaitsika kunotarira kudai. Ndikabva ndaona kuti ainge ari munhu mukoma, ndikati itori mhosva kaiyi yatoparika. Saka ndakabva ndamhanya ndikadzokera kutruck rangu, ndokubva ndachizotora simbi iyo yandakazoshandisa ndakahaka
bhande rake ndokubva ndamuzvuzvurudza mukoma, ndikabva ndakurura bhutsu dzangu ndikamuzvuzvurudza ndikamusiyawo musango. Ini kutaura chokwadi ndozvandakaita, ndokubva ndatongopinda mutrack. Izvi ndakazviitira kuti kana pakazodarika kana mapurisa obvious vanozonyumwa kuti kuti track riya ratasangana naro sandiro here ratsika munhu uyu. Saka ndakaziva kuti kana ndikamusiya musango zvinozongonzi munhu uyu akatsikwa nemotikari akatongoflya akatongozowanikwa ari musango, and aizowanikwa after kana zvimazuva. Ipapo pandakamuzvuzvurudza ndichinomusiya musango, munhu ainge achiri kutofema but aita zvekugomera, chifema chita zvekugomera. Ndakangoti shamwari, sorry sawira wangu, iniwo ndine mhuri pano hapatombomirwi otherwise ndinohakwa nemapurisa, mhuri yangu ikatambura. Saka ndakabva ndatongodzokera kutrack rangu ndikadriva, ndakarova track mukomanashi ndokubva ndachizopakawo pane imwe track stop, ndokubva ndatongogeza track rangu kubvisa ropa rose riya, ndokubva ndapinda futi muroad. Handina kuzorora mukoma. Kubva pazvakaitikira ipapo ndakazonorara mumesina. Ndakarara hope dzekuti mukomanashi murungu wangu akafona, handizivi kuti how many times ndakarohwa nehope because handina kana kumbozvipa nguva yekuzorora. Saka iko zvinozvi ndine nguva dzekuti ndichifamba ndinokwanisa kutoona munhu anenge akagara pasaidi neni, anenge achiti shamwari, iwe wakandiuraya kaiwewe, saka uri kuti kudii nekufa kwangu. Chandinongoita mukoma, ndinoenda kun'anga, ndine mushonga wandinombopiwa wekuti zvikaitika ndinobva ndafuridzira kwaari mushonga iwoyo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa munoti kudii muri yeZimbabwe. Ndine imwe episode yandichazama kuti ndige ndichiposta muzuva ranhasi, iya yandainge ndakambotaura nezvayo. Vamwe avo vakauya nemamessages avo vachida kutipa malife experiences avo. Saka mamessages acho akati one day I'm going to try and post it today. Just make sure kuti you don't skip that episode, you just listen to it. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.